akavapa simba. So there is power kana wamugamuchira to shape or to influence the future. Ahugone kuchinja kumashure kwakabva kwakaberekerwa zvakaitika pane zvinoitika uri mudiki zvausina power rekuchinja kana kuramba. Kuti zvaunogona kuziva kuti izvi zvakashata wakura ane simba rekuzvichinja. I had a friend kumazoro katakakurira. He had a name raiva a mockery to him. I will not mention the name zvangu. But akapiwa zita nevabereki vake rekuti ainyara naro. It was not a good name. Zita rekuti ari pakati pevamwe vanhu vaiita sekunge vari kumushora iye vachitomushedza. Raimurwadza kusvika azokura anzwa kuti ah, you have the power yekugona kana kuenda kumakombi building kana kuenda kumarket square wondogara pasi kutsvaga even the lawyers to change that name. Tine vanhu vachinja mazita vakaberekwa nemazita avanga vasingade vakazodiscover kuti you have the ability or the power to make a change wakura. So izvozvo muupenyu zvinoitika kuti kune zvakaitika mauri makuriro kararamiro kakakanganisa upenyu hwako for a long time. But haufanirwi kuramba wakanyarara kuramba wakadaro. But shoko ndokubva rati kana wagamuchira Jesu vese vakamugamuchira akavapa simba. So that power unoriwana bedzi in him kuna Kristu kuti uchange the future uinfluence your destiny than kana usina kugamuchira Jesu simba iroro ariko. So muupenyu kune zvinhu zvinorambwa newe usati warambirwa kana napasta kuti nhamo ngaibve pauri. Personally you can make a decision kuti life here ndiide. So kusaida bedzi is not power, but kuziva kuti kana ndisingaide zvinofamba sei kuti ndibude mazviri, that's where information comes in. So Moses akaberekwa ndokubva aadoptwa. Hongu aadoptwa kupalace. But palace iyoyo iri kuda kuuraya destiny yake. Why? Achiberekwa mwari vari kuona a deliverer. Achabvisa hama dzake munhamo vachienda kupromised land. But ndokubva atambirwa mumaoko evanhu vakamutreata semwana wemupalace iye ari mwana wevanhu vari muslavery. Inenge fevha zvinenge zvinhu zvakanaka kuti unenge uchidya zvakanaka ugere mupalace usingatambudzike uri kuEgypt. But Bhaibhori randaverenga manje rati Hebrews 11:24 by faith when he came of age by faith he refused. Zvareva kuti haana kugarwa naye pasi nevanhu. Ah, by faith. Faith comes by hearing. Kuti akava neinformation yakakwana akaziva kuti this lifestyle is really ordained by God for me. I need to refuse this. Zvakaipa zvinorambwa newe nemuromo wako. Zvakaipa zvinorambwa newe muridzi woupenyu ari kurwadziwa nazvo kuti ndhandidi izvi. But kuti handidi bedzi is not enough kusvika watora the right or the proper action yekuti ugone kubuda mazviri. Hakuna anoda chakaipa. Hakuna anoda upenyu hunorwadza. Bati vazhinji vanofira muupenyu ihwohwo nyangwe asiri kuda. Because kusada bedzi is not enough. Kusada harisi power. Ndokana ndakataura pane imwe ndakambotaura pane imwe nguva ndikati munhu kana akanzi ane hasha ari short tempered haisi guarantee yekuti munhu ane hasha anorova. Hasha my emotions. Munhu anongogumbuka. But ukagumbukira munhu ane simba kukudarika unorohwa wakagumbuka. So kugumbuka is not enough. If kana usina power to make a change kungogumbuka hakubatsire. Kurwadziwa nekuti upenyu hwako hwakaoma zvinhu asi kufamba mushe is not enough. The devil is not moved or is not worried kuti uri kubhoekana kuti upenyu hwako hwakaoma. As long as you lack the right information on what to do to bring a change. Kutsamwa kuchema my emotions are haana power rekuunza change in life.
kupowe kana hakuna zvakuno chinja muupenyu hwako tsonga kudai kune zviri kukurwadza zviri kukupowa muupenyu but kana usina simba life my issues in life anogadziriswa nepower more than nekungofungidzira kuti hazvisi right you need power what is power ability to cause a change so simba iroro ririmo mushoko ramwari kwete kuchurch mushoko ramwari kwete muna bishop mukutenda kwako zvoreva kuti information ikapinda mauri inokugadzira kuti uve type yemunhu ane that power to cause a change bible rati when Moses grew up by faith ndopa akaramba he refused hakuna vanhu vakagara pasi vakati mfana nhamwayo wakagara kusi kwenyu zvinhu zvako asi right jamuka tine vanhu vazhinji vakamirira kuti pana achauya kuti zvangu zviite mushe shoko ramwari ndoringatouya mupfungwa dzako muupenyu hwako so you can make a decision when you grow up by faith he refused but panondiitira mushe ma panondi challenge ndepekuti mukomana ari kunzi akaramba zvinhu zvaakaramba zvirambwe nemunhu ari ordinary hakuna anoramba rugare Moses akaramba kuva mwana womwanasikana wafaro kurat ari kuramba palace ari kuramba good life ari kuramba mabenefits akashuwirwe nevazhinji muupenyu inenge wrong decision kana une kind of mindset kuti vamwe vese vari muslavery iye aberekwa ndokubva anhongwa kumvura ndokutanga kuchengetwa kumba kwemwanasikana wafaro iyo bhaibheri robva rati but paakakura ndokubva aramba izvozvo kuramba chakanaka kunonetsa kana usati waakuziva the end result yekuti chakanakirei chiri kuitwa kwauri vazhinji vedu the trap yeupenyu zvakatiwira zvakauya zvakanaka tikazvigamuchira nekuda kwekuti tanga tisina insight a future understanding yekuti zvinoguma sei chivi hachivave hachirwadze chinotapira chinorwadza nekuvava maresults so wakaipa kana achida kunzwa challenge or disaster muupenyu hwemunhu anoronga program inogamuchirika yakanaka wakaipa anotoziva kuti nekuipa kwangu ndikada kuenda kuwana handigamuchire saka anouya through even friends even good programs dzakanaka zvekuti unotonzwa kuti andikaita izvi ndayambuka ndikaita zvinhu zviri right at the end nokuti hausi kuziva huna muona huna mese mweya unenge watrapped musystem yekuti inogona kunetsa kubuda for example munhu akanzi ari kurombe kuti aite mari chaanongoona imari yacho ndochinomuvhara kumeso chaasingaone zvichaparara in return yekuti iye akaita mari vamwe vanotreda even so even life zvekuti anoita mari but haasvike 40 years yeti tese tinoziziva kuti life pachayo is something chiri good more than anything else vanhu vari kurwara muzvipatara vachitreatwa vachiburitsa mazimari chavari kuvavarira ilife munhu ange atoprefera kuendesa motikari kuti arapwe kensa apore wai nokuti anoziva kukosha kweupenyu so munhu kana akuenda kunoita bata tret kwadevil the devil haapresente challenge anopresenta abenefit kuti haunenge wakuzikana nyika yese unenge wane mazimari ako uchiita life yaunoda pa39 years hakuna munhu waitei chichawachivha hapana because paunongoenda unongoenda uri iwewe zvese zvosara nembiri yese vanhu vanokukanganwa and life moves on Moses akaramba kuva mwana womwanasikana wafaro zvakadai hazvirambwe nemunhu ari ordinary that's why bible rat when he grew up by faith what is faith faith i product ye information kuti paakakura paknowledge pakuziva akaziva kuti I'll go to my own people than kuti ndigare muno mupalace hama dzangu dziri muslavery nekuda kwekuti chakaitwa I want to show you a spiritual thing yanga yaitwa nadevil
fulfilled. Vanayesi vaibere kwa Egypt, vaidabu wa msoro, vaikandu wa mneo riva ofa. Mwazi ndogu vaibere kwa, ndogu tanga kuchengeti kwa kwa faro. Amboti vanayesi vaibere kwa urayai, pia akatanga kuchengeta Moses. Sala ndayewona sekunge ifeva so. Kuti wamwachifa uchindu ya uchike zwaku ya ugaremushi. Kamba mwechi na enge etona, kuti mkuma nao, pia ane destiny ya wanu lese. Sala chataku itangati muadopte, ave part of us, so that he can forget his own. Narambo ushanda kune mwe kampani so. Tawira na kutawarume marii shomai. Tawira na mkuru wedu watati nae mkuru wa taiti fome. Workshop. Marii shomaa, nende mnu wana mkuru kuzina sikita mushi. Mnu kundu huku vantu hata wakuma na wanda kuru wonga strike. Peya sikita mushi. Huku vashe za the leader. Aiti tunga mira. Kini wanae mofisi. Huku vapi wakofi. Wapeta kunu wakofi. Huku vapi unzwa. Utichichi witika. Instead ya kuti hati marii shoma. Agata urajiti yalari kuti marii shoma. Waikana kofi ya naka unogo na ufumitila watu wa part of management. Aminuti munu patika faka mila se. Sajo uwa hivini muna ne makuwa muka kompati anu tuwezele makuwa haki. Aminuti patika faka muna haka ngojika aminuti nufamba se. Awoni ya uti nila nasikana mazwana muna hango na kita nungu ninyo kutaka tingiru wapiti. Chikafu, chakuta anojika. Within 2 hours achizi zipo. Ande ita mwana. Dai mwaratu wanira nyasha. If something so bad. Sesuta kabele kawana skana. Soru wadza. Kutu mwana anogo ya tingira mwana wako pizza. Mwana wako teta no. Imagine. Sanda kati jaka naka tukuri zilana na baba. Kana uchikwani sawa hako. Learn to spoil your own kids. Wana wako setu kwe surprise na pizza. Gazi jaire kumba kwao. Are kaya kutochetele kwa kutati ya bambili. Na kutikuna akatenga chicken. Wana wako ngawa jereosha kanaka. Wale kere kuchutu kwa ni wakome nao. Wakome nao wazuki ita zunu shukuru stari kwa nasika na edu. Wale kumbwa hindi sa kufiri. Umufu chaku. Ova hiko kwa ova hajika uku. Yato numbu. Hakuna juombe zuki ito kwa ni boi zini. Shukutu tungato ti. Mwono kaka haa. Ukataza uku itila wako wana. Wano itirwa. Taipi nozo wa itira. Haichaite. I'll repeat this. Adam, who can support that you square na Eve, who just check your own cat, who goes your good car, at the only one a pastor snake, one in the blood. Who can't say that was a way of good? Why? Because Baba can say, Munuao, Anopi, when you move on in the Baba. Learn to good, to do good things to your family. Jijikwani sika hasho. Kona kuitra shaka naka weku wako. Especially your own household. Wae kutu wakai pare kere kutora advantage. Kati mkulisha anu mfunguka. Chikafu. Kune machinda haka uma mwezo kuti. Angatu chengete kutengira wako. Kwa kune drama chaya. Kune machinda ali serious zo kuti anu kuna kutengira mzimayo wako pizza. Iwa utenge. Kati kuna anogo na kusacrifice. Kuti anu tengira wako. Bata achidao. Ani shuhari kuchoka. Let us learn to do good things to our own family first. Vare gere kutoro wa advantage. Nemo ye China. Nema systems arminika today. Moses was adopted. Adoption yake was not good. That's why Hebrews 11:24 yat. When you grew up by faith, he refused. Why? Zino tora ambu wakana muna akura mkuziwa. Akura mku understander. Nukuti naturally, those zingara ambu wezozo. Kuti wa mwelafa, yonzu ya kupalasi. Wa mwajitambura, onzu ijikama keka. Kuto tayo, shangu zaita, nabase nese wamu. Wati zaka tora, knowledge, yeku ziwa kuti izu nyango, nijitiru wa zaka naka. Kwa ni chikuwa atakwa mlaifu mangu. Kwa ni chandiru Apasi pese wakaipa baano kuruhisa ni shunu shakaipa. Kwa kuna kuruhisa, ya kukumzi na mafao, achita kwa ataka destiny yako.
vanhu vanoenda kulake wogocha wofara usikana kudzoka aine nhumbu. Wakaipa kana achironga programu yenhumbu anoisa nyaya yekulake neyekugocha neyekufara oisa nhumbu yacho kumberi. Kozi akatanga nenhumbu auende. Anoisa oda yedambudziko zvekuti wega uyezuzwa ndikasaenda ndaruzwa. The devil anoshandisa adoption as a tool. Moses was adopted. Adoption yaka is love. Adoption ya Moses ndeyekuti iye ndiye ari supposed kuburitsa hama dzake munhamo. Saka tikaburitsa iye anogona kurilaxa okanganwa. But it's okay. Ndambotora example yekubasa kuti mese mukawira kuti pei shoma urungu akangoshedza wani akamuwedzera wani wenye anochinja matauriro kana makuita futi meeting anoudza kuti aamana zvinhu zvakawo makatingotirisane nemurungu wedu. Anoadopta mind yewani one obva ava an influence to others. Moses was adopted. Vakuru kune zvinhu zvakanaka zviri kuitwa nasatani zvekuti vanhu mukasaziva kuti iadoption amubude muEgypt. Why? Because ari menti kuburitsa vanhu muEgypt. Akaburitswa munhamo iye achiri muEgypt anogona kurilaxa. So Bible rat when you grow up by faith not by age, by faith. Paakakura mukuziva mukutenda ndopaakati iyi life iyi nyangwe yakanaka. Pane attack iri kuitika kuhama dzangu nekunakirwa kwandiri kuita. He refused ndokubva adzokera kuhama dzake. Kune zvakanaka zvinoitirwa vanhu zvisingapere mushi. Why? The devil pese paanoda kuunza problem anotanga agadzira zvinogamuchirika zvinotambirika zvakare zvinofadza munhu. Danfo yemunhu muguardian raided vhangeri rakaparidzwa napastor Snake raiva nemabenefits. Mukadya munosvinura. Mwari ari kutya kuti mukadya munofanana naye. Hakuna chakataurwa chekunzi mukadya muchadzingwa mugarden. Yekudzingwa mugarden yakaitika vadya. But vasati vadya vakaudzwa mabenefits ekuti mukadya muti uyu muri kurambidzwa munosvinura. Zvinhu zvenyu zvinoita zvakanaka. Beware of good things usina mwari. The devil is not cheap. Pameti dzake anoti kuna Jesu pfugama undinamate ndinokupa guta rese. Beware yezvinhu zviri kungouya at easy usina mwari. Chinonzi adoption chakaitirwa Moses kubviswa kumba kwavo kwenhamo woenda kumba kwafaro okura ugara ariko kusvika Bhaibheri razoti aiwa paakakura mukutenda. When he grew up by faith he refused. Haana kudya nevanhu kunziramba. Akakura muknowledge mukuziva. Why? Nokuti ukasava neknowledge ukasava nefaith haurambe rugare kana zvinhu zvakaomba. The devil ane rugare rwaari kuofa vanhu mumazuva atiri anaya. Kune zvakanaka zvaari kuisira vanhu sokuti shamwari unotambura mahara rugaro rugaro. Haakuratidze problem anokuratidza rugare rwakaita problem yacho. I always tell people kuti pese panoitwa advert chinhu chiri dangerous. Advert yacho inoitwa in a good way zvinoattracta munhu kuti anozwa kuti ichi chakanaka ichi. Advert yedoro haiitwe nemunhu akadhakwa. They know kuti tikaitisa munhu akadhakwa advert ari kutadza kukrosa road ada kuti pane mota vanhu vanohureka. Chakai gentlemen rakachena rakagara mubhawa pamwezi the big five Zambezi. Aone kuparara kwemhuri. Aone behavior yemunhu iye adzokera kumba kwake. Aone kupera kwemari yake muhomwe. Unongonzwa kuti the big five vanhu vachinwa Zambezi. So your mind mako chinongova ndechekuti kana takurova mazambezi tatoo mapik. They are so intelligent, so cunning. Hakuna chakaipa chinomaketwa in a bad way. Hazviite. Dambudziko rese rakatsvakirwa a marketing strategy to attract a lot of people. Hakuna anode dambudziko. But the same time azviri. Vese vapfana vari into drugs. Vane zvinhu zvavakaratidzwa
havana kuratidzwa kuparara kweutano, havana kuratidzwa kurwara, havana kuratidzwa kusagarisana nezvakanaka nevamwe. Aiwa, chavakaona ndechekuti you become a superstar. After taking cocaine, pfungwa dzako dzadai dai so, you become a champion, a superstar. Dai wese ari into drugs, akatanga aratidzwa the other side. Yeah, how dangerous drugs are. Dai munyika musina niti kutaura nezvema drugs, unosiya wega. Saka that picture yematambudziko iri kuseri yakavigwa. Saka munhu anotora chinhu mumba kuba kunotengesa kuti atenge mutoriro. Unokuvadza iye njere dzake, utano hwake, future yake, anotoba mari kuti atambure. Why? The devil ari kuadopta a bad mindset. Chakaitwa chiko muEgypt? Chakaitwa ndechekuti Moses wacho ari supposed kuburitsa anhu munhamo. Ndiye akatanga aburiswa munhamo akagara mupalasi kwafaro ivo vachiri muEgypt. Zvikatotorawo kukumura pamweya kuti azive kuti kwandiri nyange kuchinakidza hazvisi. Wakaipa ane zvinhu zvaanounza zvinonakidza nekuvaraidza. Unotonzwa sekunge wanonokerwa kana kuri kudhakwa. Unotonzwa sekunge wasara wari kuinjoya. I wanted the other side of it. Why? Anokuvhara meso. Thank God for the gospel. Shoko rinotipa kukura uye nekuziva kuti zvinogona kunakidza today for an hour, but zvinogona kukosta destiny. Imagine vanhu vaenda kumafaro for an hour vachitandara vachifara kuti gocha vachidii. Umwe ndobva apiwa HIV ikoko. Destiny ruined. Nebrai yenyama $6. Nekuti waigona kusacrifisa kuregera kuidya hako wozodya yakawanda uri mutano. But kana watadza kuita izvozvo, washaiwa discipline yekutadza kusacrifisa kuregera, unoenjoya 5 minutes, unoza destiny yako yese. Truly speaking, it's not worth it. Mufaro upi wani hour waunga prefer kuti ukudyire makore anogona kuita kana 10 years kumberi nemufaro 1 hour? There's no point. Raitarisa ishu inenge ishu yerep, kunzi munhu arepa munhu arara nemunhu 40 maximum 30 minutes onzi kujeri 10 years. Ndedzipi 30 minutes dzinofadza kuti wozospenda 10 years usina cheupenyu hwako chaunoita wakangovharirwa? Hapana. Asi hazvimwe here muupenyu zviriko? Chii? The devil anadopt a mind. Mfundisi wangu, God bless you, God bless you. Ndafara kukona imwari akuitire nyasha. Ndimufundisi wenyasha Vengera. I'm sure you know him, my songs now. God bless you, God bless you. He's a great musician. Anoimba murumoyo song yekuti wedzerai nyasha. Muizivi here? Anoiziva? Oyaka, tirongerei, tirongerei. Is the singer. God bless you, Bob. So Moses zvaitwa kwaari zvakanaka kwaari, but wrong run your future. He attacked kuhama dzake. Mwari adashanda na Moses kuti aburitse hama dzake munhamo, but iye aburitswa kare munhamo yacho zvekuti akashaya mweya wamwari. Anoti as long zvangu zviri right, inhamo yemumwe hairambirwe chisadza. Ndakati mindset iyoyo ipfungwa ichizezura, haisi pfungwa yemukristu yekuti nhamo yemumwe hairambirwe sadza. Why? Because you don't live your own life. Unoraramawo uchitarisawo zvevamwe. You are blessed to become a blessing. Mwari ukaona vatokuropafadza kumhuri yekwenyu vari kuda kushandisa iwe as a tool yekuti usimudze vamwe vako. Ukaona Mwari vakuendesa pamusoro vaitira kuti ugonawo kudhonzawo vamwe vari pasi. Nature yevanhu vatema ndeyekuti kana pamusoro anopeta maoko otanga kuseka vari pazasi. Oelse vari pazasi vacho pane kuti vashedzere kuti tidhonze vanotomubata makumbo kuti adzike futi pasi. Enemy yefamily ifamily member. Kuna asingaitirwe zvakanaka nevana vabamukuru vake.
kuti vakabudirira sei. Iwo vakasaziva kuti kutobudirira kwedu kune chekuita nevamwe rudzi rwekwedu vasati vabudirira. Moses akagara mupalasi, pfungwa dzikakura pakutenda. When he grew up by faith, ndobva aziva kuti handifanirwa kunakirwa nekudya masikonzi munomu. Baba vangu Miriam, Aaron, amai vangu vari kutambura panze amune hama dzangu vekwaisraeri. I would rather leave this. Ndibve pano akatozosangana necalling namwari wake, aita decision yekubva mumba mafaro. Kunati kana uchiri kwafaro une dzimwe nyasha dzausingawane, svika wamake the right decision. But ndati right decision haingoiri kana yanyuka yauya mauri. You need the grace of God to help you. Nokuti chiri good nas kana usina prophetic eye, chinogona kuva a danger or a trap to your destiny tomorrow. Ndosaka Mwari mukutendeka kwavo haisi minamato yese yavanopindura, imwe vanoignora. Ende unozovatenda kuti vakagonda pavakaignora imwe minamato yako, nokuti dai zvakaita sezvawaida dai wakafa. Une zvawakachemera kuti Mwari dematitiraizvitarimanatiraichi, vakaita sekunge havasi kunzwa. Gamba vaitoziva ramangwana concerning chaunochemera. Elisha is a good example yemunhu akatemera double portion, double anointing ya Elijah. Say Elijah that you have asked a hard thing. He, Elijah, is a major prophet. Paakumbirwa double portion of anointing, atarisa prophetically the spirit, ndokuona kuti zvichada kuitwa naElisha zvese zvichibva pandiri. Chimwe chacho chinokosta life yake. The last miracle yaElisha yakaitwa nemabhonzo ake ari muguva. Zvoreva kuti kana akumbira double anointing to perform miracles, anotofanirwa kufa. Wai? Nokuti mabhonzo ake anofanirwa kuzomutsa mumwe munhu akafa. Saka paakakumbira zvodzo, akakumbira futi nerufu. Saka chione mwana wako ane zvaanokukumbira uramba. Haurambe nekumumaka, unoramba nokuti unomuda. Amene kana vabereki tichizvinzwisisa. Une zvaunorambira mwana wako akukumbira nokuti unomuda. Rudo runomboti no. Saka chione Mwari zvimwe zvinhu zvaanokurambira inyaya yekuti Mwari rudo. Dai vasiri rudo vaingoti kana wada tora enda nazvo. Mubereki ane rudo ane zvaanorambira mwana wake nokuti anomuda. So zvimwe zvaunochema uchiti Mwari ndiitirei, vaita sekunge vari kuramba vari kuignora kudiwa. Vanoziva kuti itse trap chauri kuda ichi idambudziko ramangwana, but ijoy una today. Chauri kuda kuti Mwari aite nhasi zvakakunakira muna today, but for the sake of your future tomorrow hazvina kunaka. Saka Mwari mukururama kwavo vanoti no. Iwe urambo uchiti asi dai Mwari vandinzwa, dai Mwari vandinzwa, sei Mwari vandinyararira vasina kuignora. Moses kumba kwaakagara hakusi kumba kwavo, but aidya mushe kumba kwafaro. Aitorarama semuzukuru wamambo ari mwana wekunhonga. Ende zviri pachena kuti munhu haagone kuita anamai tu. Amai vakamubereka naamai vakamunhonga. Denja iri pana Moses. Era yakaitwa naamai vake. Amai vaMoses havana kupa mwana wavo zita. He was nameless. Moses akapiwa zita nemwanasikana wafaro. Kuti Moses zvinoreva kuti chandakatora kumvura. Ukareverenga rino explaina. Mwanasikana wafaro paakanhonga Moses, ndiye akamupa zita rekuti Moses. Moses zvinoreva kuti chandakatora kumvura. He was named by an enemy. Explained pambera. Ndosaka ndichiti munofanira kuitawo bhaibheri rako uchiverengawo zvekushamisa kuti chue chue maybe I need to read. Ndipoyo bhaibheri. Moses was not named by his mother because Moses means chandakatora kumvura. I will read for you.
Exodus chapter 1, verse 10. The child grew and they brought him to Pharaoh's daughter, and he became a son. So she called his name Ani, Pharaoh's daughter. And Agator wagens kwa kumbaga Pharaoh. Muskana ndo kuvati kudi manaskana wa Pharaoh. And she called his name Moses, saying, I drew him out of water. Which means era yakaitwa na mai wa Moses. Yekunonoka kupa mwana zita. Ndokubazo piwa na mai vakamunonga kwete vakamubereka. Send GT era. Ugatarisa downfall ya Moses. Vanotadza kupinda mu promised land. I downfall inechekuita nemvura. Panzvimbo inonzi Meriba. Mwari vamuti taura nedombo vanhu vanwe mvura. Akarova. Mwari vakata uchapinda nokuti hauna kunditeerera. So Moses vakatadza kupinda mu Canaan paMeriba. Neish yemvura. Nekuda kwekuti zita rake haana kupiwa namai vake. Akapiwa nemwanasikana waFaro kuti chandakatora kumvura. So Moses akatorwa kumvura. Mvura ikatora destiny yake. Kuna vamwe zvingave too deep. Zita rekuti Moses harisi rekumba kwavo. Nera amai vakamunhonga. Pandaverenga pati mwanasikana waFaro ndiye akamupa zita rekuti Moses. Zvichireva kuti chandakatora kumvura. Saka ukangoregera mwana achipiwa zita neenemy. Zita rine influence pa destiny. That's why Moses asina kupinda Canaan. Nekuda kwekuti paMeriba Mwari vati taura nedombo vanhu vanwe mvura. Akarova. So issue yemvura yakamutorera destiny. Nekuda kwekuti kumvura ndokwaakatorwa. Saka iye mvura ndokubva yamutorerawo kwaanofanirwa kuenda. Zita riri so powerful. Saka tinoti Mwari pese pavaishanda nemunhu vaipa munhu zita aine rake. Munhu aine rake. Mwari vaita Abraham. You are no longer Jacob, but Israel. You are no longer Saul, but Paul. Why? Nekuti zita rine influence pa destiny. Moses was nameless. Kubva kuna mai vake vakamubereka. He was named nemwanasikana waFaroh, amai vakamunhonga. Moses pandaverenga pari kuti. I'll repeat again. Exodus 1 verse 10. The child grew and they brought it to Pharaoh's daughter, and he became a son. So she called his name, which means he was nameless. Moses was called. Akapiwa zita nemunhu akamunhonga. Rekuti Moses saying, I drew him out of water. Saka paMeriba, paishu yemvura, mvura yakamutorerawo destiny. Iye akatorwa mumvura, mvura yakamutorerawo kwaaifanirwa kuenda. A name from a wrong family. So kana tiri muna Kristu, tachisika chicha. Zita rinoshanda patiri harisi kumusha kwedu, asi kuti zita raKristu pamusoro peupenyu hwedu. Tinofukidzirwa nerake zita nenyasha dzake. Wai nokuti edu mazita anotitadzisa kusvika kwataifanirwa kusvika. Vabereki vedu isu sevaberekiwo tinongoti mwana wangu ngaanzi ningi. Hauna chiri spiritual chawafunga. Unongofunga a good English name. Yet names mazita ane value. Unototi humu mwanani zitari kututu nusha nuchembele zishashe zeri zita ini. Moses was named the manaskana wa Pharaoh. Mbagwa wanga vasina zita. Amasani ba mwanzi wati munu mwenye. Ani gani dabuti. Aka fambo vauzi kwa wunzi. Zita la wina rondirani. Amana mwanzi wanya ito. Ati muna aga ita problem. Dobu vaenda. Lese msikana enda kuma profita afu gama. Kuti ndikuona zita riri pauri. Kuti problem zita. Kuti problem iri kutera zita. Kuti zita rawinaro nderani. Kuti ndera tete. Kuti ndo type yevanhu vasina mazita avo. Vane mazita yevanhu. Sorry to say this pamwe pakati pedaripo. Ane zita rimwe rasekuru wake kana pamunini. Kuti rako hauna. Till today,
you are still nameless. Wovhura vangotora zita rabamuni Rogers ndobva vapa iwe. Kurati wauna zita wapi rasekuru Rogers. Iwa una zita wapi zita ratete Irene. So you don't get a problem. Vanta vabvunza zita rawina ronderani. Why? Because some people are still nameless today. Vanhu vasingazive kukosha kwema names. Nemu zita rine chekuita ne destiny. Kuna zvinouya pauri nekuda kwezita riri pauri. Kune mhepo dzinoronda mazita evanhu. This subject is umwe musi. But it's unfortunate. Moses was nameless from his mother's house. Kureka wandaita on. He was named Moses. Nemunhu akamutora kumvura. Nekuti Moses zvinongoreva kuti chandakatora kumvura. Kurati kumba kwavo akabva asina zita. Saka kuKenani haapinde. Why? Nokuti pamvura. Nokuti pamvura patorwa akapiwa zita. Mvura yacho ichabva yatora destiny yake kwaanofanirwa kuenda. Bari pane nyandinaye manhu ranhasi. Zvanzi by faith when he grew up, he refused. Kune zvinongorambwa kana wane njere dzeshoko ramwari zvisingarambike nekanal mindset. Why? Nokuti kana wane njere dzinobva mushoko ramwari unooneswa the future, the destiny. Kune zvakanaka nhasi zvisina kunaka mangwana. Zvokuti vanhu vakakutsura vakakurambidza unoona sekunge vari kukudzvanyirira. Inini at my age ndane 45 years ndakabviswa mazino 4. So pane rimwe rairo wanza ndikaenda kuna dentist akanditi bamunini anopera ndada kupota tichinama mamwe. Zvakabva kupi? Pandaidzi masvitsa asiraita masvitsa asiraita aionanga vari kundidzvanyirira kutapirirwa. Shuga yaunozwa yaunyingozadza makapu uchinwa taiti korota haisi raiti. Aingoti kana vasipo ndorowa zvisiri raiti. Apa ndaakukohwa kutapira kwemasweets. At my age, shuwe mazino hapana. Zvokuti rudo rwadza iri handichaenda, anopera. Chiri kuapedza chii? Kutapira. But pane here asingade kutapira, hapana. Kuti life ino demanda discipline pazvimwe zvinhu zvakanaka zvausingafanirwa kuita nhasi. Kuripo kwaunofanira kunzi nhamo handei wotaiwa zviite. Why? Nekuti une muono uri different. Zvinganakidze nhasi but zvinokosta destiny yako tomorrow. Vamwe vari serious nechikoro kuchikoro isu tindataita serious nedzimwe programu ikoko. Future iri dangerous. Hautambe kwese. Kana waitamba kuchikoro mulife hautambe. Unoitawo bhizi vamozororawo. Hautambe kwese. Une rumaofisi vari pamakombiyuta kune kwavakaitawo serious. Ukaona wakuita work hard kune kwavasina kuita work hard. Unoita kunyengetedzwa papamba kuti makura endai kani. But unozoona kuti munhu akura but ega anotida kuudzwa. Haachakwanisa kuzorora. Because time yaaifanirwa kunge achishanda akarelaxa. Saka time yaanofanirwa kuzorora akuchishanda. Inzwa mukomana wese ari pano. Mauru mune mudhara arimo achabuda time time. Ende mudhara ega anabuda. Uchabuda futi wamwe sekuru time time. So mastage zekurarama emunhu ari in three phase. Unotanga uri kamfana. Kamfana ikaka kamumwe mudhara yai ndevamwe baba vanozobuda time time. Baba kana vabuda vozobuda sekuru time time. Saka stage inoshandirwa life manje ndopaunenge uri jaya uine simba rekuita zvinhu kuitira kuti kana mudhara abuda asvikirewo pakanaka. Vaya mukomana akatamba mudhara anopinda bhizi. Mukomana nemudhara vakatamba sekuru vapa pawani. Stage yese mulife ine value. Ja mufana wese ari pano. Mauri mune mamwe baba arimo mashabuda time time. Mibuda
after 15 years or 10. Vada kushika hapa upenyu wakanaka pane stand pane kamba. Iyo otamba. Mutara kana abuda asina pekugara. Anenge achingompenya mudzibadze vanhu achidi. Otanga futi kushanda. Akasashanda futi pa stage yekuva baba. Sekuru pavanobuda mahwana. Ndonza kuti kamutara kangu niko kachifamba kega kuroti. Kamutara kangu sati kakaregerwa nehama. Kakaregerwa nevamwe blaza vangu vari makare. Ndovakatamba. Saka sekuru kanenge kaapinzi kangotsvaga hama. Asana muzangu kuti sekuru mhingo wako niko mavhuku wakati vanonetsa vanhu. Vabva futi vaenda kumukwasha wakati. Hazvina kuipa kuenda kumba kwakwasha. Vanonyatsoroti kamutara kari kushupa. Vanotoparana mhosva kuti mukuregerera mudhara wenyu. Mudhara wacho nhada unongedzera kuti mudhara wayo mukomana akakuregera anga ari mukati. Imbofesa nemukomana anga ari mukati manga ane pawa rekushanda nekuita zvinhu. Ndiye akarohwa madhiraga aswera achirohwa nemutoriro. Kachembera manje. Kaakuda pekugara. Vanhu vakuti hama dzamuregerera. Namba 1 akazviregerera. Stage yekuva nesimba akaisvika. Time and chance are given to all. Learn to utilize that chance in life. Dikana iri kumunhu wese nekuti hakuna anongerekana ari sekuru unomboita mukomana. Hakuna akangoya panyika akarika mudhara zvo. Akatobata mudonzo kuti kauya kakachembera. Mwari haadaro. Kwanomboya akatika boys. Kachingoita zvemabhebhi kasingatsvagi basa. Kareka boys kachingoita zvevasikana asingatsvagi girafu kasingatsvagi chinhu. Kasingatsvagi homo chivaka dzimbo chiita sei. Kachingoti tatiri kulake tatiri kupu. Tachiteo tatiri kubhora tatiri kwakati. Vakuru mudhara uyu akazobuda anopinda bhizi. Oza stage iyo inondirwadza yekuti munhu anenge aita kugarwa naye pasi kunzi makura madii kuzorora achiita nharo. Ndaamboshanda nemumwe mudhara tiri taafita kupreachitono. Pakufita mataisho aigomera zvekuti ndainzwa kubatikana kuti shungu anadzo but age haichaita. But ukangomudza kuti wakura my way. What your enemy? Tisiye tichiri right. Anenge akazvipitireya patime yaakaona opportunity as a man or as a boy. Chakaitwa chiina Satani akaadopta mind. Mozisi wakaitwa sei? Haana kuurayiwa zvaitwa vamwe vana. Akaurayiwa mindset. Ndosaka vanhu muEgypt vakagara for a long time. Mozisi kutosangana naMwari ndopaangameka decision yekubva kumba kwaFaro. Otherwise Faro chaakagona pana Mozisi kuti iyeye wacho anofanira kubudisa hama munhamo chimuburitsa iye munhamo avarayirwe nezvakanaka zvekuno anonoke kufunga nzara yevamwe vake. Sabhaibheri robva rati Hebrews 11:24 by faith when he grew up he refused. Kureva kuti akaramba nokuti anga ane knowledge. Faith comes by hearing. Vakuru kune zvinhu muupenyu zvisingarambwe zvakanaka kana usati vane chokwadi cheupenyu nokuziva shoko raMwari. Unoongerwa zvekunamata izvi kushaya zvekuita. Vanhu vanenge vakaomerwawo zvavo asi kuzvozvo vari kuda muupenyu matambudzika vada kutsvaga comfort. Ine was challenged one day ndaenda kuprayer house parimwe chechi inonzi Poas paZasafa padarizend. Tiri muprayer room imo makauya mumwe mudhara so anga atobvawo kuair force kumanyame aine nyembe shitise aposo kuair force. Akasvika muprayer room ndokubva arara pasi akatanga kuchema achinamata. Nepandakazvibvunza kuti isu narovha totoita zvekutamba. Mabhosi ari kunamata Mwari. So there are times ekuti you must be just encouraged nekuona vamwanhu vanazvo vachinamata iwe usina uchitsikatsika. Vakafunda vachinamata iwe dofo uchigaya kuti ndonamata kandoreka. Vakangwara vakafunda vanazvo vachiwana time yekurumbidza nekunamata Mwari iwe utonzwa kuti aiwa hazvina basa kunenge kubatirirwa sezvechechi. And the mindset inonzo pinda maori kana the devil achida kukuataka uri munhu anotambudzika anokuudza kuti kuchechi uda kutorerwa mari dzako. Iwe utonzwa reasoni nekuti anonitorerwa mari kutsvaga mari wanhu. Satani iyeyo dai wambomubvunza kuti iyo ishoma yandiinaye handina nhaka kutorerwa karungoitwa futi munyika imwe yavo. Ndisati ndatorerwa kuchechi inhandiri murombo.
Ozi checha kuite murombo kana uri murombo unenge wakatoenda wadaro. Kwaende wakatoitwa kwakafa ndokaifana kukumbuka iko. Iko kwakuti hauna mari yaukaendesa kuchechi enda hauna kana mari yacho. Ndopa unofanira kutangira kutsamwa. Kuti ndandichishaya zvo. Ova tisaka kuchechi achaenda. Vada kutorera mari. Mainenzi mari iri yauinayo. Vakuru nhamo yaminai ndofanira kukubhohwa usati wai kuchechi. Usati wafungidzira ndaudirwa. Zvakafanana nebofu John chapter 9. Jesu akakanya mavhu akaisa meso ebofu. Chakaita kuti bofu iro riregerewo kukomplaina. Rakava ne this reasoning. Yekuti even ndisina mavhu mari dzavo dzimamwe chete handione. Saka uyu kana akatondiisa mavhu achizviti ndiye Jesu bheta kutomuteerera nekuti pane zvaari kutoita pandiri. Otherwise pasina zviri kuitwa pandiri handione. Kunoti bofu haritoshorwe. Kutoshorwa kukanganiswa kuona. Afana kuti rovha rudza kuti nhasi weekend. Paro hakuna weekend. Kozi madays ekuti weekend kurovha hasenze. Kozi banda yake itori Saturday. Kanenge garafu but ngo mafects e life ati chingolea. Bofu haritoshorwe. Murombo hatorerwe. Nekuti vina akasiwa akadaro haana. Baba muna amai vekuzare pati yavashirikadzi mwari avarangarira kuti avaropafadzi vobva vatuma mwari ndokubva vatuma Elisha. Elisha asvika zvikanzi mudzimai bika ndidye ndikuropafadzi womeseji yatumwa nayo blessing zvikanzi naamai ava zvasara kumba kuflower show yasara ndeyekuti ine mwana wangu kana tadya tobva tafa ari kuramba kupa. Bati chikwadi chaanoziva ndechekuti even ndisina kumupa ini nemwana wangu tikadya tiri kutofa zvigutse dzara haichinje. So kana zvauinazvo zvichiuraya kwokunyima kune basa rei unonyimirei uchitoziva kuti tika even asina kudya nesu tikadya tiri pfuno mwana kuti tinofa. Saka hapana nidhe kunyima bhozi maresultsi wogara uchiaziva kuti panofiwa. But imentality imindset iri poa yekuti even mudambudziko rako haugoni kuona kupinda kwamwari kuti dambudziko rako ripere. Unoona sekunge kwaabhiuswa. Mozisi adoption yakaitwa kwaari ndeyekuti aregere kufunga kuti hama dziri munhamo. But bible inoti when you grew up by faith not mari makava neknowledge yekuziva kuti ndiri kuno kumba kwafaro but this is not my destiny. I need to move out. Ndokuga kana vamwana vakamuona achibuda mumba mafaro vakamudyira tsitsi. Vakamudyira tsitsi vakati uyu haana ukwana inde haada kusiya rugare mupalasi ada kunotambura nevamwe. Yet spiritually ane chaatoona kuti destiny yangu iri greater than zvandaofa kuti ndidye mumba mafaro. The devil akaona achikuofa zvimwe zvinhu ari kuziva zviri bigger than izvozvo. Saka ari kuda kubata maindi yako nezvishoma kuti regere kuenda kune zvizhinji. Ukaona maipotisa vaakuti huya umambo futi huri kuti huya. Saka choice ndeyako Joseph. Ukaona maipotisa vako kuda ziva kuti neEgypt yacho inotokuda kuti uite bhosi. Saka choice ndeyako kudana namaipotisa kana kuita king weEgypt. Wakaipa haose chinhu kana asina kuona special offer iri bheta kupiri. Anochengeterai Moses Faro. Kanari akataura kuti mwanakomana wesawaabekwa ngaafe. Ko Mozisi unomuchengeterei? Ari kuziva kuti uyu ane zvakanakisa kudarika vamwe vese. Saka chandakuita ndaakukorapta maindi yake nekuofa zvidiki zviri pano. Enemy. Ndadi kudzorere mazuva ehondo nyadza tainwa. Enemy inouya ne better offer. Kuti mutengesane pachenyu. Iwe wega kuti uziva kuti inini ndiri munhu mutema idzi ndo hama dzangu. Unongonzi tokupa izvizvi. Hama dzako dzoparara. Iwe wosara usina hama. Wosara nemari yacho. Unozoona kuti handina zvandakaita. The devil ane maoffers aanopa.
kuita kwasalino kwafanana kuita kunoitwa newakomana kuasikana ukaona mukomana afunga kuti mari yake ibuda atenge zvinhu kune target aingobuda pane program inenge yakarongwa kune kuda kuendwa mangwana kune zvichada kuitwa ukaona musikana achitengerwa huku achinzi idya kupera kweprogramu ndiyada kutyiwawo sakudyisana apa ndakuudza ndamuka no language isingadzise nehuku dzinochengetwa pamusha huku vanhu dzichitingirwa chikamu chikandirwa chikamu so dzinovarayirwa kuti tsano vari kutidyisa vada kutidya so vamedhara waigozi medhara ari kofa chimwe chikafu vachitonongedzera kuti iya simba sachakapa ikashaiwa shoko ramari tikashaiwa kukura muzvinhu zvamari tinogona kupinda masystems anotirepa destiny neuraya upenyu hwedu when he grew up by faith he refused aramba chicho akaita wakaenda kuhama dzake akabva mupalasi mwanasikana wafaro achitomuda kuti mwanangu huya pano akaziva kuti nyangwe mai vangu vasina chinhu asi ndo amai vangu wai amai vake chaiwo aana zvinhu semwanasikana wafaro but akaziva kuti ukama hwangu namambo wangu hwakanaka kudarika vane zvinhu vasina ukama ne mwanasikana anoitirwa zvinhu nemukomana zvinodarika zvanoitirwa nababa wake zvinganotiziva kuti zvaona baba wake ienemisho havadi kuti afare tine zvatinoitirwa neenemi ine plan ine hidden agenda zvinodarika zvatingaitirwe nehama zvokuti wegoro yezoona kuti wavambona vanhu achikombeya lavhu yekubhawa neyekuchechi kubhawa nekushiya stadi hao kuchechi havaite izvozvo the devil anocreate masystems ekuti unoona kunaka kunzvimbo ine problem yako uzotakusaidi kuona unofara mani chichi kumufara wacho wakadzikira always give people this example wakambozvoongorora rekuti tv yekubhawa inonakidza darika yekumba inaenda baba kuona bhora kubhawa nekuona bhora mumba remumba unoona kunge pamwe idivision 1 vanenge havasiri vanhu vokutamba ipapo vati kuenda kubhawa komana vachitiire unozozva kuti ndo bhora manje gamba wakaipa ane strategy wai anozva kuti bhora rinoita half time pahalf time ipapo anomaketawo zvake wauya kubhora hauna basa nezvakawanda uda kuona Lionel Messi yahalf time unozooneswa Messi and Messi waunoona pahalf time anogohwesa iyeye haapoti saidha unorohwa mari kana kubuda waakurwara maskozi wai wai chese chakaipa chinomaketwa in a better way hapana wakaipa pano kuti ukabe mari unobva ufira mujeri akadaro haumezve anoti ukatora mari waenda nenyika vazhinji vakasunguka matsotsega ega otonotiwa ndiri kutambisa mari ano asiri nichengeta mari isina mari ungobata mbichana so wamo 30 years wamutombo unobata gotsi kuti bata kakuita shoma kaye kaingoitira wako pano kuti makore isaya sina chandiri kuitirawo mhuri yangu takangovharirwa haangoba ada kuratidza the true picture the danger part of it sapa kudiwa kuti shoko ramwari rikadyarika mauri uve munhu anojamuka rugare rusinei nedestiny yako rusinei neupenyu hwako nefuture yako kune zvauraya vanhu zvanga zvakanaka zvokuti wega wakatoroa kuti hamini chakaita kuti ndisaine chii ndaida kuendawo iye mwari akangokurwirawo kune zvinouraya vanhu nekukanganisa vanhu zvawakakotsana nazvo uchida kutoitawo pamwe ukatorambirwa kunzi vao hatichada hata kuenda tiri vashoma oziva kuti kombi yacho yatoona vanhu vaenda kutodhako saka tokotseswa apa ini ndoti ndapotsa mukana
The devil attack yese anounza ili shuka kote. Apana kwa anounza problem, se problem. Problem inopike tuwa jacket ni ma benefits. So, alukulela na yese mijit. Ani wanu chengeta. Ina hiti mamosa hiti wanyasha kudiwa. Gamba ya tisi nyasha kudiwa. Fanda kukula kutuba mind. Was already on a destiny. Kukulitza hama munamo. Saka hii akatanga aburitwa anogona kuvarairwa akangozoti as long we need it right chivamo chine basa rei ari mzezuro na wasuka bude mo mzezuro anoti namwe mumwe aite sei thank god Moses anga siri mzezuro aina to feza kuti ye mumwe ndo firei zvangu zviri right hameno zvavo but akakoshesa pfungwa yamwari pamusoro pevanhu vamwari. I don't intelligence. Not about by faith. And faith comes by hearing the word of God. It's what I was not about it. It is as Nabasa Sia. She's not Nakita, she's not Yemurika, she's not Yemeta, but it's not good for you.
Vanhu vasina kufarire wamasvikiri nauro kuzvachitsara muri kurwe. Izvozvo kusiya kwati kuchanetsa. Pane mazuva waisitakura kuti uchatakana munhu wokupicha wobva ati handichada zvese ndaakuregera panongoya munhu achikwata haakutina kufarirai. Ine satana ari henu zveshuwa. Ane maachits ane vanhu vake vaanotishandisa kubasa. Akatozovati yakuda kuregera zvechisu zveufe kuna sista anouya ongoti haakutakirwa. Wega kuti unyumwa unyumwe. Ine zvaikunetsa kuti kuvawane vari ndakakuya vaikuso. Mwana mai potifa vaakuuya ushe hwapa. Saka rino ukakuleta mamovesi kuti yakuda kusumuka utsvagire mhepo. Tikamudistroya ipapapa kuda kuchaendwa. Saka gara uchimbotya zvimwe zvinhu zvakanaka zvinoitika pauri. Usati zvese ndimwari ndakomburi rodadii. Pamapatoduduka vana veisraeri pavakabuda muegypt vachitungamira mishonga yegore namozisi vaakukrosa redsea. Vaijipita vakabudawo futi muegypt vachitevera vana veisraeri vakatopindawo paredsea yakadhivhaidwa. Wai nokuti havagone kuvharirwa nemvura kana vasiri mukati zvinoti vakatomboenjoya a bit of a miracle. Problem ndeyekuti havazive kuti vanovharwa kwai kungopinda chete. Vane pekuti zvinhu zvinofamba zvakanaka kuti zvisazokufambira zvakanaka. Vane pekuti zvinhu zvinofamba zvakanaka kuti zvisazokuitira mushe mangwana. Zvekuti vagosvika pakudemba kuti basi dai vakandinyimawo mukana wacho. Why? Because by interview piece vakanzi haiwo ndiwobudirira kupinda chitora basi. 2 months down the line maodhita auya ndiwopinda usaaccounted. Mari yakashota. Wakatopinda yakashota kudaro. Waakujeri wakapindira jeri pawakapinda interview. Zvimwe zvinhu zvakanaka zvinoitika kwauri usinganamati ichikatiza. The devil haaofe zvinhu for free. Akapa for free ndimwari paakatipa mwanakomana wake Jesu. Satani haana purogiramu yemahara. Pese panongorongwa zvakakunakira usinganamate pane chakakuupira munyaya iyoyo. And haugone kuzviona with a carnal mind. That's why Bible writes Moses by faith when he grew up he refused. Kuti kune zvinorambwa with faith, with knowledge, with understanding. Hazvirambike with common mindset. Uri kungoyongodzwa pane dhiri ripo panda unoita mari unoita mari fanobata chichi 10,000 izvi. Unozwa kuti mwari wangu wamukati wanyura unozona kuti satani wangu. The devil hambofa akaunza program dzakaipa nenzira yakaipa. Every bad product inomaketwa in a good way. Fodya ine mari kudarika mukaka. Mukaka unotogeza mapapu nekupa utano. Fodya inotodemenja. Kati ndoine mari kudarika zvinovaka. Masystems emunyika anoremekedza destruction more than construction. Ukaona type yatinoti usabati siyana nawa waenda kumavenues kana kubao unoona kuti kurambidzwa dzimwe simbi mani. Unoona kuti kurambidzana but hey. Pane paunonzwa kuti ndikasaita apa ndaruza ndazvataita. Satani wacho anenge anorekruta type yevanhu vaanyotsona anenge anovheta. Pese paanounza dhimoni pamunhu ka anotanga atarisa maqualities. Saka chora remakuwa ende pamunhu anokakama. Anotarisa maqualities kuti uyu anofambisa meseji. Apa torova basa. Pane potential inotoonekwa. Kana kuri kubatsa vakatongwarira kudhara. Ndimoni kuzongopedzisa but anofanira kugara atoronga strategy. Moses refused. Akaramba. Chakarambwa naMoses chinorwadza kuramba. Kuramba kugara kumba kwaFaro. Kupalace. Kumba kwapresident weEgypt. Kuramba. Kunwatene bhokoni kuramba. Kuti ndakuenda kunotambura nevamwe vangu kuramba Moses. Vakuru hazvirambwe nemunhu ari ordinary.
Saka Bible ratoti by faith he refused, not by age. Ah, unogona kukura but utata kuona danger. Kushika one faith, which is the word of God, roko odesa kuti zvinyange zvinakidza nhasi, it's not good for you. Mwari dai atiwanira nyasha. Vamwe takatisepwa nemasystems aitinakidza, akaspoila destiny nefuture yese, nekuti hapana chichanakidza. 1 hour joy yakakusiya uri HIV positive. Life span yese yai mapiritsi. 1 hour. Wega anoda kupiwa opportunity kuti hour nefuture unoda chipi, obvious unosarudza future yako osiya ka hour. But mu hour imomo, hour rino marketwa zvekuti unozwa kuti ndikasaita apa nendiri dofu. Mwanasikana anopiwa pamiri neofa yakanaka yekunzi hande kulake weekend, doro riripo tokupa masavhana ako togocha, ozogochwa iye. Kumana nestrategy ka amugochi ukasagochwa zviita akana anenge atokakuleta ndikamugochesa ndozogochawo, akadya huku ndozomidyawo. Macalculations tsana. Ndambotaura ndichitanga, repeat this. Kana pane vabereki panapa mune vanasikana, learn to spoil your own kids. Varegere kuitwa surprise nepizza, varege kupiwa nhumbu nenyewe. Ingo sacrifice out weekend vana vangu andei pachikenini, ndo chikenini idya iwapo. Varegere kuti zvikaitwa nevamwe tsano zvigume zvaku nemamambo machapters asina kunaka. Wai, nokuti kana zvashaika kumba zvikangowanikwa kunze kuya surprise ya breakthrough. Asingazoti breakdown, inoita breakthrough. Varume nyangwe neadzimai vedu ivava tipote tichivaitirawo. Wai, because ukasatingira mudzimai wako kuna anatsano anotenga. Kuti machinda ari serious zvekuti asiri wako anotengera. Ah! Iye kunoona nomwe wakanaka kunze kungwara. Ukasatingira mukadzi wako pizza anotengerwa, unamutenga. Wemumwe munhu vamutenga. Samuri dzingatengere wake. Iregere kuita surprise, aregere kukuva netrebiri useless isina nebasa rese. Makadii komadza muri kuitei? Ngatipindei mutidye, ngaanzwewo kuguta, ngaajaire huku iyi. Why? Because trap yese yadevil ine kaofa soka rinani nani so. Akaziva kuti iwe ndochabudisa hama dzako muEgypt, unonzouya ugarire kwedu kupalasi, uregere umbofunga nezvenhamo futi. Utore time usina kumbofunga nhamo uchidya zvakanaka. Sababhu rati Moses haana kuzobva kumba kwaFaro nekufunga kwake. Hebrews 11:24. By faith when he grew up. Kurati haana kuita grew up by age, by faith. Pane kukura kwemakore nekukura kwepfungwa. Unha anokura makore asina kuvhura pfungwa ari dangerous. Ari dangerous musociety kana kufamily. Anongokura by age, asingakure by thinking, asina maturity upstairs. Why? Nokuti kune zvinozomuka muupenyu zvinoda munhu akakura pfungwa kwete ane akakura by age mates. Ndakasangana nazvo neimwe time, ndakapa example ndikati Bible rinoti murume unosiya baba naamai kuti agore kuroora. Murume kwete mukomana, amen. Ndiari meant kuroora kubva mubhaibheri. Murume ndiye anoroora kwete mukomana. Why? Mindset ndo inenge ichitaurwa ipapo. Kana uri mukomana ukaroora une zvinonetsa mumba, kwete nekuda kwedhimoni, nekuda kwekuti uri mukomana ari mumereji hausi murume. Murume munhu amachiwa ari responsible kufamily, but mukomana akazva kuti kune dhumbare weekend, mari yehupfu yasara iyoyo, unonzwa akufona ari kubhora kuti kwakaipa kuno, tatungamira ne1. Muri chitungamirwa nenzara iye achitungamira ne1. Kana boys rikatoridza koti panza anodaira aivhina ari kubhedhuru cha. Wai boys ka? Koti karo andonzwa kutorowa kuti adzima atotinda kuti itimu rangu. Sashoko rakati aiwa, zvaakuda murume. Ende imwe characteristics inoratidza kuti waamurume kuva responsible enough oregera kuva wakavhumbamirwa kusystemu yekumba kwenyu. Parinoti anosiya baba naamai
hakusi kulengana, hakusi kuwasiya mu relationship. Kuwasiya in the name yekuti you are now responsible as your father for your own family. So Moses grew up by faith, not by age. Faith ndo yakamupa kukura. Akaziva kuti kumba kwandiri hakusi kumba kwedu. Hongu kune makeke, kune peko, kune nakita, ndiri kusalutwa. Aigara kumba kwa president wa Egypt, kumba kwa faro. Every morning man, wai wachisaluta. Nana Moses wachisalutwa oso. Wachitu wazo, anaitu wazo, no treatment iri royal. But yega ndo kufa haona kuti pano, there is something wrong somewhere. Saka nanda zandiri kuitiru wezi. Pane chisina kunaka, chaka rongo against my life. Izo zaka ziziwa by faith. Vakuru zvakanaka zviri kurongwa kana usingazive mwari usina shoko ramwari unoparticipate your own downfall. No difference iripo pamaconmen nembavha. Chief na conmen vakasiyana pakudai. Conmen anoita chinhu chekuti iwewe uda kukanganiswa unoparticipate kuti zvinyatsobudirira. Unonzi kuvharwa. Kuvharwa kunoreva kuti newe unenge uri muti program yekutuvharwe hakusi kubirwa hakusi kubvutirwa isirobari to conmen. And I'll give an example zvaanoita kumbaro towards my ex masaya munhu anenge ane grocery akada kukwira bhazi vachida kukutorera grocery ripa side apa wakagara kudai so vauya vachikubvutira vachitiza naro vanouya vari 3 1 wavo anomira apa 2 vanouya pamberi pako otanga kurovana. Yoro munhu asingade zve fight fight unoida peace. Uta rube musadaruka. Musado gambari kurowa ndiwe pa grocery. Fight ichipera unozoona kuti ma results apirira kuno. Choko kuda una grocery rai unozoona. Ah, sapa wanga chirona ndina nchitorowa. Eh. Uno participate downfall yako. So Moses pa akatorwa kunzi yogarire ku palace. Iye akasangokura by faith. Anofira murugare. Yeti destiny yekupa rugare hama dzake inenge yaspoirwa. So zvakanaka zviri kuitika muupenyu mazuva ano. Zvisina umwari zvisina kunaka kudestiny neufuture yako. But zvaunotoparticipata uchifara uchizvidzita sebreakthrough. Imagine Satani paanouya kuna Jesu oti shandura mabwe chive chingwa. Ari kuudza munhu aita 40 days fasting. Inenge breakthrough ka kuudzwa eating after une nzara. Bro, the devil ano calculator. Kuti vhangeri ringakunakidze so far ndiripi. Kana une nzara, toparidza eating. Kana uri rova, toparidza receive your job. Ano calculator zvaunofarira. Gamba achida kuunza your downfall. Why? Nokuti Jesu iye pachake is the bread of life. Is the rock of ages. So paanondishandura mabwe chive chingwa, ari kuunza handidi kukupedza inini, chidye wega. Chinopa Jesu kuramba aidzwa language iri spiritual than iri carnal. Zvanga zvakaipei kushandura mabwe chova chingwa odya hake oguta iye aine nzara. Akaziva kuti there is a spiritual meaning concerning this statement. The devil anokaukuleta oona kuti iwewe future yako yakanaka zvinhu zvakakunakira zvakarongwa namwari zvakadai. Regandounze zvakanaka nhasi zvinokubvisa mutrack yechaka kunakira mangwana. Sadopa unoona maipotifa vachiuya chinda kuda yori garden boy. Unofanira kunyumwa kuti kudai kubvarini kukati wabhosi achida garden boy zvekudaro. Zvokutomumhanyisa. Rumwe rugare unofanirwa kunyumwa. Ndamwa naturally panoita kunyumwa kanoita vanhu for example wakamira panapa. Munhu abasati pako akati ha baba ndakumhanya kumba ndakuenda adhora mozonwa drink. Unogona kutambira kuti atakamira tese pachichinzwa shoko. But munhu iye akachinja amount yekukupa akati ndakuenda shamwari o 20,000 unomubvunza kuti mabva kupi dinani unenge wakutonyumwa kuti unokuvadzwa nevanhu ava ehe ndine nhamo mari ndoida but yawandisa ende tsano handivazive osa a stranger kuti angoende 20,000 yese achikupa so unoikanda pasi kuti kwakanaka mabva kupi wese akati ndobva kunigeria ah yatowesi unenge wakutointepreta wega kuti vari kuchekeresa. Pazvinhu zvese zvakanaka zvatinoda. Taitada mwari unounza zvakanaka. Bhabhuri rinoti
The blessing of the Lord maketh rich and yet no sorrow. Kureva kuti ariko ma blessings nezvinhu zvinouya muupenyu hwevanhu zvakatakura matambudziko. Vapfana havasi kuchembera vakaita mbiri yekuita mari 40 years hakuna munhu havachachembera. Vakaipa unosvika paanoita trade nawo kuti ha tokurova mu 39 kana mu 37 mari itora komana kuti its okay. Zvichida haudzwe kuti tiri kutora makore anongonzwa kuti kutora mari yacho. Package yese yadevil ine a price to pay. Akabhadhara ndijesu pacalvary. The devil haabhadhari, unobhadhara wega. Jesu anototipa ropa rake nemavanga ake toporeswa. But kwasatani kwada GD6 kunodiwa ropa rako nezvigunhu zvako. Kwajesu kune ropa rake, kwasatani kunodiwa rako. Choice is yours. Wanze zvaari kuramba zvirambwe izvi. Kuramba kugara kupalasi kwafaro. Ipicha yafaro saunenge faro tisabhuka. Mambo weEgypt, president weEgypt pamazuva acho, royal family, uchibuda uri motorcade uri kamuzukuru kafaro, uchisayudwa neamy yeEgypt. Wote akuchada ndakuenda kumarini kwedu. Unoitiswa ucounseling nevanhu kuri red light here. Saka rugariro wacho unozoda rwerudzi. Kutepisa mukana. Opportunity yese. Saka Bhaibho rati akazviita nokuti anga akura by faith not by age. May God help us. Tiregere kuva mavictims ekuita settle for less kana kune zvikuru kumberi nekuda kwekuti devil anotipa an offer yezvinhu zvisina kunaka today. Pese pane chakanakisa kumberi uku satani anoko aijeka okupa zvakati nakei nhasi zvinokuendesa off track. Pakati pedu pane vanhu vakuru kwazvo. Hukuru hwakabvutwa pakauya a good offer yaakafarira yaasina kuziva kuti ichi kana chauya ichi chaakundibvisa mutrack yekuenda mune chinhu chandaifanirwa kuwana. Dai zvaita kuti munhu asvika kudenga anoudzwa kunzi waifanirwa kunge uri nhingi, waifanirwa kunge wapa, waifanirwa kuzodai. So vanhu vanochema. Why? Nekuda kwekuti destiny yemunhu wese Bhaibho roti are wonderfully and fearfully made. Une nyasha nefevha yamwari pamusoro peupenyu hwako nezvihombi zvawakarongerwa. But kuti usvike ikoko panoinvolva decision making uye discipline. Joseph kuti ave mambo zvakasanganisa discipline. Ndiye akaramba mai Potifa. Kuramba ega haana kudzwa nechechi kuti ramba, haana kudzwa napasta kuti ramba. Ndiye akaona kuti handingaite zvakaipa pamberi paJehovha ega. It was a private matter nokuti waigona kuita zvinhu zvavo vakapedzerana vari 2. But akakipa integrity iyoyo zvika asvika kudestiny yake. Vakuru, life ine maofa pakati apa akanaka anoraya destiny. Zvakanaka zvaunoitirwa zvisina umwari tiza. Unoita vanhu vokuti haadi kukweretesa mari yekutenga chikafukumba, vari kukweretesa mari yedoro tiza. Avanzi mafriends ivani vavo mafesi mafriend real friends. They care for your family. They care for your health. Handingaruendega kutoriroisaka ndaezvokutora. Ah, unozva kuti handa kutenga but ndokobhemeswa netimu rangu. Uri kuurayiwa netimu rako. Weekend uri kuita seiko? Hatyoke tiri padzeni hauya. Chaichibhodhoro chekuhupa mauri urikupiwachibhodhoro munyika yemo yabaitwa exchange. Saka neunoinvesta mafriends unotsvaga vanhu vekuti kana iwe usina mari yacho anokupa vanhu vanayo kusvika wanwa chibhodhoro ichocho. Ende kana wanwa chibhodhoro zvauchaita zvese zvaanda influence yechibhodhoro destiny yapiwa. Itya zvakanaka zvinouya zvisina umwari. Satani ashandise poverty chete few people. Anogona kushandisa futi rugare. Vanhu vakadivhosa zvinoti vese vakadivhosa vanga vatambudzika. Vamwe vakadivhosa zvaita mari yapo. Avazi topiko example ya Bill Gates kuti even mari yakatadza kuvachengetera marriage pamillionaire
vakarambana. Mariezi, ndomandakaziva kuti marriage neishu yemari masubjects akatosiyana. Imagine one siso wako iyo achiramba two gates unovava namune mhepo so zvekuramba unongoramba munhu wese wese. Is a different subject. Maofers atiri kupiwa hama dzangu ari raiti raya haisi yese mhinduro inouya wanamata inobva kuna Mwari. Bvunza Blind Bartimaeus akati mwanakomana waDhavhidhi midzireongoni vakamudayira vanga vasina kutumwa naJesu pekutanga. Vakamudayira nemafungiro avo vakamuti kudi nyarara iye ndokubva aziva kuti answer yauya in time but it's not the right answer ndokubva akreita cry out more. So wakaipa unogona uri kuda mota iwe nekusanzvera nekusaziva unotopinda iyoyo kuda kuzati Mwari vakupa. Unongoona zvinhu zvinongotala somweta iziso. Life ine masystems yekuti pane kunotangirwa. Unotanga ari kudika achikura. Tanga ari kapfupa achikura achireba achisimuka. Kurati life inotangira pazasi ichisimuka. Inotangira kumusoro. Ukangoona basa rekuti munhu atangira kumusoro achienda pasi. Unenge uri kuchera guva. Guva rinotangira pamusoro uchidzika. Life inotangira pasi uchisimuka. Ukangoona zvako zvangotanga paribho pari kucherwa kaguva unozoona wamukati kuti shova ndinyudza vanha andai unonge hama ndai unonge mafesi unodiwa zvekuti vanhu havadiniwe even usina mari unofanira kumeka shuwa kuti wadhakwa vanofanira kumeka shuwa kuti wanwa kune vanhu vanorwadzwa life yako haufanira kungoita weekend usina kunwa faka iwe unongosvika kuti mafesi kudiwa mafesi tano muri munhu mukuru. Muri kutrepwa nadevil concerning your destiny. Pharaoh ndiyati mwana wetsamiri kwangafe. Is the same Pharaoh. Anoti Mose ndochengeta. Anoti Rubeni. Iwo wamborayewa naye vamwe. Woti Mose ndopa chikafu ndochengeta. Ende zviri pachene kuti Pharaoh akatoziva kuti Moses haasi mwana wamwana wake. Baba mwana wako unogara naye pamba kana ane nhumbu zvinooneka. Moses kungoerekana auya mumba achinzi ndanhongwa. Iwo ndoti mwana wako mwana wangu. Vaitoziva kuti ii strategy yedu iplan shamwari dzinoita make sure kuti kana mhuri yako ikanzi ine nzara haina basa but iwe utofanira kumeka sure kuti wadhakwa. Ndambotamba nevamwe kuti vakuda kuti hande weekend kuti guys madhamu asunzwa musha kuti hande mani munhu mukuru madhamu wako anosaura achiona zvokuita. Kune type yeshamwari yekuti ukasabatirwa nemweya wamwari unozongo uri kudiwa zvisingaiti. Handina transport zvauri pane mota itoripo spesi yako irimo. Zvimwe zvinouraya vanhu zvinhu zvekuti unorongerwa spesi wotsvagirwa mari yacho wopinda mota imo mononwa mofa makudzoka. Rufu runosvika pakusponsa jeni yako yekuti unonofira samwe. Rauchina mata Mwari vakuwanire nyasha vakupe revelation vakupe understanding. Izvi ndizvo here nokuti chinhu chese chiri kuda kurongwa nevakaipa against your life ukasatsvaka nekunzvera Mwari unogona kufunga kuti Mwari ari kuchironga. Because pane panopiwa maoffers ari right. Nyika zvese zvikukuvadza zviri munyika zvinoreke ku marketing strategy. They always advertise in a better way. Everything is dangerous. Chese chinokuvadza chinomaketwa in a good way. Havatsvaga akakuvara nacho vanotsvaga achiri kutanga kuti ufungidzire kuti achikuvadze. Ndoda ndina mati Mwari vatibatsire. Handiziviwa ndashumira kwari pane ofa ichaya muupenyu hwake zvimwe zvinhu zvakanaka. Iwa haasi Mwari ari kuunza zvinhu izvozvo. There is something better greater kumberi but ofa iyoyi itsep hazvirambike nekarnal mind.
mwaringa akupe kunyuma inoti the descending spirit mwaringa akupe kunyuma kuti urarisurudo iya isi feva apo izangu ita ya 100 pano atikubaya aiwa because usapani pamba kuti unonyo zvakati aloko vano ndida vaka kuti ugaya kuti mwari ndo vari kundida here vatuma vanhu vakati vanhu ndo vari kunduda pane zvavatuma why because the devil uses people and also God uses people mwari unoshanda nevanhu satani unoshanda nevanhu zvinototora mweya wamwari kuti uzoti ava vari kushanda nani vanenge vari mulife mavo ende vese vari kutumwa nevakaipa vanogona kuuya nemabenefits nezvinhu zvakanaka baba tinokutendai mazvita ari kutaura kuupenyu wedu takupai mbiri nekukuremekedzai we pray for a discerning spirit and discerning hearts and every issue ichauya muupenyu wedu mwari every offer nobeta how good zvainenge iri takumbira a discerning spirit and discerning hearts kuti nzvengesi mune zvakaita kuti wanire nyasha nekutirwira muzita rajesu kristu. God bless you, God bless you, amazangu.